Jehovha munozviziva. Zvino akati kwandirizve, profita pamusoro pamapfupa aya, uti kwaari, imi mapfupa akaoma, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naShe Jehovha kumapfupa awa, tarirai, ndichapinza mweya mukati menyu, muchararamazve. Ndichaisa marunda pamusoro penyu, nokuisa nyama pamusoro penyu, nokukufukidzai neganda, nokuisa mweya mukati menyu murarame. Zvino muchaziva kuti ndini Jehovha. Ipapo ndakaprofita sezvandakarayirwa. Zvino ndakati ndichiprofita, mubvumo ukavapo, uye tarira, kudengenyeka kwenyika kukavapo, mapfupa akaswederana, pfupa rimwe kune rimwe pfupa raro. Ndikatarire, wanei marunda avapo pamusoro pawo, nyama ikauya, ganda rikafukidza pamusoro payo, asi makanga musino mweya mukati mawo. Amen. Amen. Baba, tinokutendai mangwanani mutara muupenyu hwedu. Shoko renyu ritidzidzise, ritisimbise nekutikonesa. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Ndinotaura pamusoro, ndofunga kuti it's a teaching session, dzidzisa pamusoro pemhinduro kana kuti answer. Ndinoziziva mukunamata kwese kuti tine mhinduro dzatinoda kuti Mwari vapindure. So ndoda ndidzidzise mamwe mapinduro anoita Mwari, nekuda kwekuti dzimwe nguva munhu unenge uramba akamirira achiti Mwari vane zvavachaita. Icho Mwari vane zvavanoita, asi kune imwe nguva unoita kuburikidza newe. Mwari vane zvavanokuitira nezvimwe zvavanoita newe kuburikidza newe. Muenzaniso, Mwari vakasika Adamu kubva kuguruva. Pavakada kusika Eve, vakashanda naAdamu. Through Adamu vakamuvhura parutivi, vakatora rumbabvu, vakamugadzirira mudzimai unonzi Eva. Zvoreva kuti Adamu ari kubva kuguruva, Eve ari kubva kuna Adamu. Adamu Mwari vauya kwavari pavanoti hazvina kunaka kuti munhu ari ega, kuda kuti munhu ane dambudziko. So Mwari kuti vapedze dambudziko remunhu ari ega, vakashanda through munhu ari ega, vakamuvhura parutivi. Havana kumwe kwavakaenda, rangu rinototi vakatsvaka mubatsiri akafanira, vakashaiwa, vakauya kuna Adamu. Which means dzimwe nguva the answer is in you. Pauri kumirira kuti Mwari vane zvavachaita, vane zvavakatoita already in you, but pane zvinodiwa kuti iwe uzive, uite kuti zvimwe zvinhu usangane nazvo muupenyu. So pano Ezekiel ainwa naye ine vision kupatawo mabhonzo. Mwari ndokwavatanga nemubvunzo, mwanakomana wemunhu, mapfupa angararama here? All knowing God, Mwari vanoziva, vanobvunza. So kubvunza uko hakusi kuda kuziviswa, vane zvavari kuda kuziva, kwete pamusoro pemabhonzo, bari pamusoro pekuziva kuti kana munhu aineni anogona here kusarenda mupfungwa yangu, kana kuti anoda kushandawo futi nemafungiro ake. Mwanakomana webvunzo, mapfupa angararama here? Ndobva ati aiva Mwari, imi ndimi munoziva. Kureva kuti akati, in your presence I don't give advice, I exalt you, I elevate you for you to do things. Muhwepo hwenyu Mwari, handitauri zvandinofunga, nokuti imi munotoziva. Danger nevanhu vanoda kuisa ideas in the presence of God. Mupresence yaMwari, Mwari anoda rumbidzo, kwete kukupa mazano nokuti zvingabude sei. So Ezekiel ane uchenjeri hweMwari kuti mukuru havasi kubvunza kuti vazive, otherwise vanoda kuziva kuti ini ndinoziva here kuti ndinani. Sanobva ati aiwa imishe, ndimi munoziva. So inonzi total surrender to the will of God. Mwari ndobva vati kana uri type yemunhu anoisa ini panzvimbo yangu, ndaakushanda newe, unoshandika newe, iwo ndo uchaprofita kumabhonzo. So I know it's a long story, chiprofita chakaitika, but pandiri kuda paverse 7, panoti ndapedza kuprofita zvandataura izvi, mabhonzo pakava nenoise, a sound in the valley. Bhonzo rimwe nerimwe rikaenda pane rimwe raro, chirungu chati bone to its bone. Manifestation yezvakaprofitwa haina kutanga yaitika, pakatanga paitika zvisina kuprofitwa kana kutaurwa.
hauna paunonzwa Ezekiel achiti mabhonzo musazoswera muri kwamuru, tangai kufamba bhonzo rimwe ngariende pane rimwe raro kuti muone zvichaitwa naMwari. Information iyoyo haina kuparidzwa, asi inodiwa. Luke 17 verse 11, varume 10 vaiva vapere mbudzi vadanidzira kuna Jesu, mwanakomana waDhavhidhi, atinzwirei ngoni. Haana kuvati receive your healing, akavati endai munozviratidza kuvaprista. Bhaibheri ndobva rati vari munzira vakapora, vasina kunzi receive your healing, vakatumwa ndobva vasangana nezvavari kuda. So neimwe nguva Mwari anoita sekunge ari off topic, aita sekunge ari kupesana nenyaya yokutsvaga vanhu vari kuda kunzwirwa ngoni kwete kutumwa. Asi Jesu paanovati endai ndokubva vapora. So hanzi pakadzoka mumwe chete, Jesu ndokuita mubvunzo kuti vamwe varipi, vamwe vari kutsvagwa kunzi varipi, vari correct nokuti zvanzi endai, havana kuti dzokai. But according to Jesus, he is still worried nevanhu vasiri kudzoka, iye ati endai. Kurati kune imwe level yemanzwiro yaunodevelopa nekukura. Mutendi anofanirwa kusvika paanokura kuti harisirese raparidzwa raari kunzwa, anofanirwa kunzwa zvimwe zvinodiwa even zvisina kutsanangurwa, nokuti kana wakura, faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Zvinova kuti kune mahearing too kuti munhu ave nefaith. Kutenda kunouya nekunzwa, uye nekunzwa shoko raMwari. Zvinova kuti pane kumwe kunzwa kunofanira kukusvitsa palevel yekuzonzwa Mwari. Ngataure shona iri nomsha. Sei ukanetsana nemunhu akakuti Mwari ave newe, unodi kuti areceive, unodi kuti anokomborerwa kwako, unointerpreta zvisina kutaurwa nokuti ndozviri kutaurwa, kunzi anoti dai Mwari vamusota wandipoa. Manzwiro iwaya ndemunhu ati kurei. Kana uri mudiki unongoti it's okay. Ndakakura naamai vangu vaiti kana pauya tichiita musikanzwa tatisingamuti taitariswa. Ziso iro rinotokuudza kuti vachaendi. Ukatotariswa wega utanga kutointerpreta kuti nhasi hapana chakanaka. Inda ndatariswa. Kurati vaiva nemaziso aikuudza kuti nhasi ndinokubata. Kurati maturity inokupa maonero nemanzwiro ari different. So panapa Ezekiel aprofita, mabhonzo muchava nenyama, Mwari vachafemera mweya wavo mamuri, but haana kuti musarambe muri kwamuri, chifambai bhonzo rimwe nerimwe ngariende pane rimwe racho. Sei mabhonzo afamba zvisina kuparidzwa? Understanding iripo ndeyekuti chiri kuda kugadzirwa mumupata muvanhu vachava masoja kwaIsraeri. Kuvareka nyaya yacho, they became an army. Vanhu chinonzi munhu, it's a structure yeskeleton. Structure yeskeleton ikaedwa flesh ndiye anoita munhu. Kana mabhonzo ari scattered, hapana need yemanifestation nekuda kwokuti pari kuda kugadzirwa munhu kwete zvinhu. Kana gumbo riri kuko, ruoko riri kuko, musoro uri uko, zvaprofitwa kuti muchava nenyama hazvizadzikiswe, kwete nokuti Mwari havana simba. There is no order in the valley. Namwe yataita dzimwe nguva pakunamata kushayiwa natural understanding emabasics elife. Mwari vakati let there be light, kukava nechiedza. Ndiwo Mwari futi vakasika zuva kuti kuve nechiedza. There is light, the spoken word. There is light from the source yezuva. Zvoreva kuti ukasaziva kuti light yemhando yandiri kuda nderezuva, unoswera wakamirira Mwari. Yeti pawakamirira Mwari unotomisa Mwari wacho kuita, nokuti hauzive zvaunofanirwa kunge uchiita. Ndafara baba pametsana kuna nyaya yebaptism. Ndichada vanhu vanobhabhatidzwa from 12 years upwards. Vafana vari kusiyirwei, havadi kuenda kudenga. Uchaona kuti nyaya yebaptism ichoice inomekwa nemunhu ari kuandastenda.
It takes under Jesu wakati make a decision wakaenda kunobhabhatizwa. Nokuti waunobhabhatidza asina kumake a decision haisi baptism. Angori ma-rituals anozive zvako angonyikwa hana chaanoziva kureva kuti nedenga rinorespekta mind kuti tinofunga here tito zvinhu izvi. We all believe in the power of prayer and miracles. God is a miracle working God. But zvinoita hama dzangu ndinamatire mwana musikana panapa ane 5 years kuti ave nepamwiri. Munotondibata kuti mwana matoyo adzide mwasha. Ingosho munoti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. But sei makuramba ndinamatire mwana uyu muri kunyaunderstand kuti pregnancy inoda 9 months uchiisunga. Uyo haana that backbone, that stamina, that power to carry pregnancy. Uri kuona haasi Satani anototimisa kufunga. Iro rangu iri harirambidze kufunga. Hakuna vhesi inoti musafunge. Vhesi iriko inoti musafunganya. Chirungu chinoti do not worry. Hachiti do not think. Kureva kuti munhu anofanirwa kufunga kuti ndichadyei, ndichapfekei. Worry ndokufunganya kunopa stress. Ukaverenga malines evhesi iyoyo manje nobva yati ingori shiri dzedenga dzirimi asi dzinodya. Wega munhu kuti arisoro pakuti shiri pashiri ipapo ndopari kuti Mwari ati zvaanoita shiri hadzirimi wani uri shiri here. Pavhesi yeshiri papapa uripo. Manje vana kutaura vanozongoti shiri inozongofa unofanedzana. Nokuti yako vhesi yemunhu inoti Mwari unoropafadza kubata nemaoko. Rata haitika gemi kekuuya una misodzi yemunhu kuti komborere munhu munhu achema, komborere munhu munhu achema. It's good to cry kuchema kuna Mwari wako, but after crying you must know what to do. Enda kumataredzi mhosva munhu achitongwa mukoti kana ukachema Major Street anoda humbowo. Hamboti baba vachema nyaya yapera hama dzangu mukuru achema hayi watikadaro hapana. Chemedza vanhu vakuru ngavaende kumba baba. Unonzi mapedza kuchema tsanangurai kuti zvinhu zvamuna kuzviita here. My thoughts are on the ground. So my spiritual laws mukuita kwaMwari. Chechi yakufanirwa kuva neunderstanding. Kuti kusa pakuziva kwedu here kana kuti Mwari ndo vasina simba panyaya yacho. Uchiona kuti Mwari vanogona, but nedzimwe nguva tinovatadzisa kugona kwacho matiri. Bhaibheri rangu rati Mwari vakavatisa Adhamu hope huru vakavhura parutivi vakatora rumbabvu. Kureva kuti Adhamu ane zvaaifanirwa kuitwa naMwari. Naturally kutorara hope kwete zvemweya kurara kuti vagone kubvisa zviri mari. So knowledge iri natural sometimes tinoignore kuchechi nekuda kwekuti tinongozva kuti Mwari wedu ndiMwari anoshamisa. Anoita zvishamisa. Newe unoshamisa hauna zvaunoita. Ende hauna chaunoziva. Ende Mwari wako anobva ati vanhu vangu kwete nekunyika vangu vaparara nekushayiwa. Munoti Mwari haazive here. Anotoziva kuti hauzive. Saka atozokunyorera kuti unokwara vangu vaparara. So kune knowledge yatinofanira kuita acquire. Nekuti dzimwe mhinduro dzatinoda kuti Mwari vatipindure dzinopindirwa through isusu. Adamu kana uchida Eve, you are involved kuti uve naEve. Haudeclare kuti Mwari Eve anoda kumuona achifamba itani manyanya iwewe urimo muprogram yekuti Eve abatike. Ndakambozvibvunza rimwe dei ndikati no Mwari haana kundikana mulife mangu pandira. Ndofunga ndini ndinokonzera kuti zvinhu zvisafambe zvakanaka. Nekuda kwokuti God is able, is powerful, is mighty. But pane laws on the ground and still to understand. We believe in prayer. Pakauya munhu pano muchimunamatira kuti from today be a doctor in the name of Jesus. Hachina Satani mukati ndadeclare zvangu, but wegonoziva kuti zvinoita sei kuti munhu aite doctor neprayer. Iwe uchiziva kuti with God nothing is impossible. But uende kunamatira ngezvanditi from today you are engineer. Why? You understand? But process inodiwa background. That's why Elisha
Paanganamata pagomo achida kuti mvura inaye paMount Carmel muposition of prayer afugama akatuma munhu atakunotarisa kune mvura yakanaya towards the sea. Iwo Mwari vamubisa mvura ichanaya. Hakusi kurasika kuandastenda. Mvura haibve kudenga, mvura inobva mudenga. Kune inonzi water cycle. Mvura haibve kudenga, yakanaya ndo ichanaya. Kune chinonzi evaporation, icycle nodaiso. Kuti inonaya, yovhepa dzekera kudenga wamakore yonaya. Saka mvura haibve kudenga, inobva mudenga. Saka aitarisa musystem kuti kune chiri kuraiza here pasi chinokodzera makore kuwanda kuti mvura igonaya. Saka tinoti areka yaNoa haina kuendesa vanhu kudenga, yakaendesa mudenga. Vakatozidzoka futi pasi malaws chinobhuka ndinoita sei kuti ndezvenyasha kore matiri kudenga muchadzika. So understanding laws on the ground sometimes chinhu chatangaignore. Mwari vanoita zvinhu. Mwari is a miracle working God. But zvauti nyaya yako iri kuda here kuti Mwari vakuitire kati inoda kuti iwe uzive zvekuita nokutunda Mwari. Vatumwa vauya mumba maAbhurahama vadya vakuenda. Abhurahama anzi gore rinouya nenguva ino uchava nemwana. Akapiwa mubvunzo, Sara aripi? Where is Sarah? Mwari anoona zvakavanzika. Bhaibheri rakunoti one of the angels, 3 angels, one of them was God himself. But pakabvunzwa kunzi where is Sarah? Mubvunzo ndewei? Chiprofita chekunzi chava naIsaac chinoda une mukadzi. Nokuti Bhaibheri roti vatumwa pavakauya, Abhurahamu ndiye aisevha vatumwa chikafu. Akamhanya nedhishi remvura akatora chikafu seketende kwebika raSara akauya nacho. Saka vatumwa vazoona kuti taprofita mwana but munhu anenge bachura. Where is Sarah? Kurauti where is Sarah? Usi mubvunzo. Uri kuti chiprofita chenyu chinoda kune munhu ichi. Yes. Kana ukaenda kuchechi kunonzi kuna profeta anoprofita straight atanga aparidza. Anoparidzire iye achiona. Adingo kunonga icho kumenda kuba. Arikukuudza kuti the prophetic word raMwari rinoshanda nemaprinciples eshoko raMwari. You can't ignore the word what it shall manifest. Ndakaina matira nyaya mukaishandira. Asoma vakazitaura zvese but inofanira kusvika malevels iwayo. Wozwa mamunyaya ndakaina matira chokoti wakanamata but the word that is well. Ukanzwa kuti understand Mwari akatiwanira nyasha kuti ndiiwane akatoapply kanzuro munyasha imomo. Auyozomudzwa zonzi Mwari wenyu azviita baba ine kuti understand. Kunotoapply kunotofambirwawo paperwork on the ground. Usimbe ukabata munhu paground akasaziva zvo mabhonzo akasafamba pane nyaya. Ropafadzo ndakudzwa naMwari mumba mavo pawakanamata kuti Mwari pumurire vana vangu ndipumurire mhuri yangu iite zvakanaka. Chadileya blessing iwo dzimwe nguva wauri kuti vana vangu Mwari vari pano vamwe vacho havasi ipapo. Kunyarara kuito kutange tinashe kudaro. Une mwana waunotoziva kuti unaye zvapa haagari papa ipapo but unonomatira vana vako kuti vakomborere mabhonzo arisikatsatika. Timu yamai unozviziva kuti timu rangu aripo rese rimwe bhonzo rine kwariri izvezvi. Munhu uri muprofita upenyu wako kuti nyama izouya zvaprofitwa zvese zvizouya pakafombiwa chinonzi skeleton, a structure on the ground to attract the blessing of God. Imi kunyika chaiko kunyika kumasvikiro kuna vanhu vanobata-bata ukanzwa unzi uyo akaromba unotoona ine makombi. Makombi ndeiye akaromba anoda a system inosvikira mari dzacho. Haurombi unorara unonzwa kuti akaromba nemabhazi. Mabhazi ndei munhu akaromba. There must be a skeleton, a law of attraction panosvikira zvinhu zvavo. Mwari vakatipa Jesu muchinjikwa waparizwa panyika
kana takaponeswa pamuchinjikwa ziva kuti pane zvinhu zvedu chakabva kudenga ndijesu mapuranga ndisi takaveza. So salvation yedu ine contribution yemunhu. Nyika yaipa yabva pakugwinya pamberi pajehovha. Mwari vafunga kuti pajesu vakatsvaka mhandara Maria, a structure, a system on the ground yekuti zvedenga zviwane pekusvikira. Salvation iende kuwani. Sabvunzo ndokuti iwe unongoita nezvei, une shungu ende unetarisa kuti Mwari vari kuita zvinhu gore rino, iwe gore rino unoite. Nokuti muti umwe akati, when I see the blood I will pass over. Muna kuti munotanga matoraya mhuka moisa ropa padho. Mukanyanyoimba muri mukati padho pasina ropa. Order yangoti when I see the blood, kwete when I hear the choir. Munofa muchinamata muchiimba dzengoni. Nokuti principle iripo, I respect the music, inoda kuona ropa riri padho. Tapedza kuimba, tapedza kunamata, uri kuita nezvei. Ndimwari weminana handisi kuramba. But he's also the God of principles. Exodus chapter 16 verse 14 ukaiverenga. Handiseni yekuti manna from heaven wakaitwa. Chimira ndokudze process yacho kuti yakafamba sei. Exodus 16:14 inobva yati, dova parakasimuka richienda kudenga, pakaonekwa paground paine zvinhu zvinenge frost. Israeri ikabvunza kuti ichi chii? Mana zvinongoreva kuti ichi chii? Mubvunzo. Mose ndokubati ndochingwa chamapiwa naMwari wenyu. Process yemana hakuna chakabva kudenga, kune chakatoenda kudenga. Tingaverengerwe zviitire zvakanaka. Exodus 16:14. Manna from heaven. Uchaona kuti heaven yacho haina zvayakaita, kune zvakatosimuka paground zvichienda kudenga. Then it appeared on the ground. Why? Because my statement is why I don't want to keep out something will come my way. Ina ndabona paminana kuparidza vanopita. Ndikungoti yako kana chida kuti uwe part and parcel. Make sure you know what to do. Kamira nguva refu takamirira Mwari hapana zvokuitika. Zvoita sekuti Mwari iye ari Mwari wezvokwadi wamasimba ose. But iye kuti munhu haana kuziva kuti zvanoda kuitirwa zvinoitika kuburikidza nekuita kwandiri kuita. Tichaverenga kuna Exodus chapter number 16 verse 14. Zvino dova rakanga riri pasi, rakati radzimuka, vakaona zvinhu zviduku zvakaungana zvakanga zviri pasi murenje. Ipapo dova raira pasi juu parakatanga kusunga richienda mudenga, ndopavakaona paground paine zvinhu. Hakuna chakadonha kumana from heaven zvichidonha heaven iudza zvinhu. Something happened on the ground and they appeared manna. Ichokwadi kuti Mwari ndiye akakonzera kuti zvivepo, but the process yanga iri earthly zvaiitika paground kwete kudenga. Iwewe ndiwe ground, ndiwe ivhu. Pane zvinofanirwa kubva mauri kuti uone zvimwe zvakanaka zvakaiswa naMwari mauri. Minana iripo. Pane Mwari zvaanongokuitira. But chinzwa ka Mwari vakati Bible rikati mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Zvinoita here kuya unamata denga rovhurika kuti chokwadi anobva kuno avo. Harevi nemai. But mukadzi akanaka nyangwe achibva kuna Mwari anowanikwa kumaraini kwavo. Zvinozvisiva izvi. Kutowawa kungotsvaga vakabva kuna Mwari. Kuti vakauya rini haino story, but varipo vakabva ikoko, but vakasvikira kumaraini kwavo. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari kana waroora. Ukaritenda uri bachura rinokupa stress vhesi yazviite. So there is the human part kuti usangane nemamwe answers ari muzvinhu zvaMwari. Born to its born in order
system, form a structure inonzi skeleton. Saka mubvunzo unobva wati, where is your skeleton yebusiness racho? Where is the skeleton yechinhu chauri kuda? Tikamunamatira ukawana basa, ukanosvika kubasa na 10 uchitanga na 8, unodzingwa basa renyasha, mutemo wekubasa kwete wekuchechi. Saka unoona painterview habvunza kuti unopinda kupi, vanoti unozvigona here, wakapasa here, oti kupasa ane nawo but tiri paworship center. Nyasha dzekereke yako dzinokuperekedza but pamubvunzo hadzipi. Mubvunzo wechechi hawo. Saka mukubata muri kupi baba, muda iri kufunda pano mukubata muri kupi? Kana kuti kumabhetsi unofira patransformer une ngonidzo. Because hauna understanding yematters on the ground. Panyika pane ma-laws nema-systems yekuti tikatadza kumaziva, ukava too spiritual and earthly useless, you will miss a lot in the things of God. Ndisikuparidza vhangeri rinoramba minana nekushamisa kwaMwari, but kune ma-issues ari muremu yema-miracles, kogoita ma-issues ari muremu yema-principles. Shoko rikati ukapa uchagakuchira, ukapa uchapiwa. Programu yekuti uzopiwa ndokunge wakapa. Mwari haanochinja bhaibheri nokuti une nhamo. Nhare idzo dzinofanira kutochinjwa nebhaibheri racho. There are principles on the ground. Bonzo ngariiti order, ngaifomo a structure, a system. Yekuti zvaprofitwa kunzi zvichauya, nyama isida kuuya pamabhonzo ari scattered, rinoda kuuya pastructure yekuti munhu unogadzirika, panofomeka a person. Mwari kumburira imba yangu nerafu iyo. Wegonyatsonoti inokomborerwa sei murafu imomo? Respecta muna mubereji mune rafu, but moya kuprayer, imba yangu ishe, ipi imba, hapana imba hapa. Because structure yemba inodawo kulemekedzana. Basic principles aunogona kuanareta uchiti because ndonamata saka zvinhu zvichangoita because Mwari unoita zvishamiso. Zvishamisa ndina kuzviramba, but unopedzera wakushamisika uriwe. Ndana makore. Also kuna ndine makore ndiri muchechi. Ndo pane problem. Makore akawandira muchechi kuti muna Kristu. Denga riti uya adhonzo yakuvana yakafadze munhu adhonzo. Born to each born. Fupa kunene. Lusaka Bible that there was noise. Was the principle unaita order, inoleta manifestation, the devil is not going to be happy. Principle unaita zvinodenda ropafadzo muna Mwari. Usafudze kuti vanhu vachakumbirira maoko. Ndishwaita yasikana kushandira Mwari bakanaka. Mukutoshandira Mwari, mukadzi akapa Jesu perfume. Havana kurohirwa maoko kunzi uyagona azora bhosi kuti perfume inodhura. Zvanzi ndiri kutambiswa. Vanhu vari kukomplaina vanotevera Jesu, but havadi zvakanakisa pana Jesu. Hakuna kuambira maoko kuti hakuzora Jesu perfume zviri right. Nokuti paunoshumira Mwari out of personal conviction and revelation, vasina revelation iyoyo, they will not agree with you. Panotoita noise. Hakuna angafari kana wangu. Nokuti vanhu vanobvunza unoda kuvaka chechi, unogara muchechi here, uri bishop, wakavaka kumuchechi, unongoshandisa common sense, unongozvioneswa. Beware of good people who are not godly. Unondo vari good. Nekuti Jona atovaudza kuti kutiza Mwari vanomisa makoti ravo. Chitiza unokunesu. Pavakafungidzira kuti taita kuti takukanda mumvura ndopaakatozoenda. Noti mukubatwa mumusha unotonyudza.
asi kumwe kunyudzwa kunotokusvitsa. There was noise in the valley. I remember when I started street preaching in 2006. A friend of mine came. No, I was right about the Yari. So I had a dream. Some those later on being a big water. Beware of good people who are not godly. I can't get it. I think I'm going to cancel us. I think I'm going to push out. I'm going to cancel us. I'm going to have effects background. Basically, very few will support you. Why not you mama question say as you take shakamunaki not to push this. I don't know what I want to figure out later. I don't know about the one. A boss days I would have it was what you can do and the wash was on the of good. The process is sometimes very painful. I never support us, but the end result will attract people. People come from nowhere to stay with you, but the locals only need now what time someone. To share this one. Where's about the only winning about which is going to the details of cards? Why not go? Chasing a bit of a rombo. Who about your women? You know, Peter was a woman. Was about to report with nothing to lose. Some guys are very asking when I lie down to be teaching. The ones are she showed me no one at Katka to know Patafi. Sakapani did we him about Shakara's no right. But you will fight on my toe, may I not fight. I'm going to give some Tabano. That Chopin will go the flower of Tabashoma. So we didn't go to catch to know Patafa. So when you remove Fimo. Diati Mugachi, and this one, she knows a better to have. I told it to down to go to Java as well as a better for Taff. But we all when you want to fail. I mean, there must be water on the ground. In this area, in that area, we will naturally, we know the Jagadi, we know Ziva, Jeep, we will be Taneji. Wa research amshika papi mwari kwa kwanza kuti Moses awani nyasha zilizotunga bila ngereza kuda mu Egypt but unazana tu mai yake wana skill human skill yokuruka mabasket Moses ana floata mneo river ni kuda nyasha aka floata ni kuda kwa art chakamucheketa inyasha at basket rakaruka mimo now we are telling the Jeji putting a shot to be floating. Human skill and is right. Moses, Una Peso, Una Mai, I shall be some wow. Now we are telling that they what I believe God for great things. But in small things we need to. But greatness you all believe and they will mean it. Zati Nagatarisa. Tikaona mabonzo ari kufamba haana kuparidzirwa izvozvo pratigano toziva kuti yaparidzwa yakuda action to attract manifestation yaparidzwa yenyasha nekugona kwamwari ine zvainotoda mufunge tapedza kunamata nyasha dzerwendo tinopinda mota toisa maseat belts kunge tina kunamata kutozoti nyasha dziripo but ukasaisa bhande unogona kuzvimba munyasha iko warovera wetiski it's not check it out. I wish it's up, but you know, she put it on a band. My principles are on the ground. And about the problem, please have got the pale license. What I dream of Bishop Baba. Pale license, me and the Bishop, no problem there. And I will be done coming, the Bob against God giving. And they want to buy it. Afuata kipatani. Sasa mungu washi patani zake. God imo.
hazvina kunyorwa bado zvandofunga anapita vane mambure ndevavaropafadzwa katsioneka tutipa kwabata uye vanhu vanga vabatidzirwa vese havana kunzi chichipinda mubati kwakabata vane maneti vane mabhoti ende zviri pachena kuti vanhu vakazotenga uye dzemunana Peter anochipotora ende dzenyasha idzi kana mwana akakuropafadza kuita bhizinesi unotengesa zvinhu zvavo autamadza kuinyasha tora ikereke yashe tora ikereke yechimabhacha kutobva kutanzania ikoko inyasha idzi unokuroka saka zvoda kukwerekesana kuchechi kunoti netsei because zvine mavhesi mukati wakuda mari yako unoya kuchechi katodeclare kuti debt cancellation hatichikwereti ndianofara kunamata iwo akakweretwa hanzi mushi ndikanamata kuti zvikwereti zvenyu ngazvikanganwike akakweretwa chedzira kufundisa nondiuraya born to each born ziva nzvimbo yako kana uri amai mumwanako ziva nzvimbo ine uri baba ziva nzvimbo yako semwana imwe ropafadzo yauri kuda wakaikanira kuoda kwekuti mwari havana simba riripo nyasha dziripo but are you in the right path born to each born ioda yerespect kana uri gumbo unometa wakasika kusvika mirira mupimbiruzo uya nechichi uripo uri musoro chimbirira chimwe chimiri chiwechi skeleton yako zvandakazotarisa ndikaona nyama yako uya kune zvinoedwa naMwari kwete nokuti wachema wapedza kuchema nokuti waita zvinodiwa. So that's my message. Bvunzo ndokuti kuita nezvei unoitei wapedza kunamata wachema kuti Mwari ndiwanirewo nyasha. Where is the skeleton, the structure, the system? Unozoona kuti even namwe ichikunetsa usina kana mari pakaya munhu akakupa $5 unoti akaita here but pakaya munhu akakupa 100,000 unomubvunza kuti babva kupi ndimani unototyawo ibreakthrough but inenge ine mubvunzo why zvakareruka kuwana shoma uri munhamo zhinji unofunga kuti wakuchemerezwa wese munhu achakuya neaka kuti ndiri muNigeria zvemunovu kada kundiuraya. I believe in miracles, but kune maprinciples kaya uri kubika mumamako uri kubika dende rako hamuna mari yenyama wabuda panze tinotsvagana naonyeni udzokaona mumane zinyama mukutu hauitye uchiziva kuti Mwari unoita zvishamiso zvikabane zinyama mukutu mako unoitamira kucheichiri papepa kuti munhu washeka panoda mine bato vanhu vanondiuraya. Hatingaite zvakafanana nokuti hatina kufanana but mumwe nemumwe ane zvaanofanira kunge achiita hake. Ropafadzo inoropafadza kubata kwemaoko, kubata ruoko rwakabata ropafadzo ichizorwa pamusoro apo kureva kuti kumbira kune Mwari akupe nyasha kuti maoko agone kuwanawo chekuita. Mimwe minamato yedu mizhinji haisi kuda kana ndimi kana zvimwe zvomweya ingoda mari yacho. Tine TikTok yataiona nabro wangu murume akasvika achiparidzira mumwe murume ari pakati pekungoti the devil will destroy murume akabvisa mari akamupa kubva atoti thank you hameseji haida kupera akazoona kuti yanzara. It's funny but unotozoona kuti tsamba zvimwe zvatichiita zvezvi inyaya yekuti tikangowana source of income nekudaidai tinorerutsa dzimwe nyaya. Saka kuti Satani achida kubatira area idzodzo ndane 48 years asanda mbozwa panoitika deliverance ndimoni richikuda kuti hapinde denga tinaye kudenga haende madhimoni haiti zvekudenga aita zvepano haorwe haachati haadhiraivhi mari yacho haiwani isi tinoenda kudenga kaizvo unodii kuti handinoorwa ndichati hazvina basa tinoenda kudenga unochedzera kuti ndatochati zvinhu zvepanyika izvonozwa kuti ndikazvipotsawo izvo zvizvi nokuti problem iri kudenga dzimwe nyaya dzepano hadzikavhemo
Wakasvika kunenge ishati nakunoona nekuda kubasa rinonzi saka ende kune mabhebha akuseri hakuna. Ukasatorora pano watonyura. Unofanira kutoita hasha kaSatani. Asi hazvisei nyaya dzako dzepano. Wozvimwe zvinhu zvari kupotsa pano kumusoro kwazvipo. Hakuna matirwe healing. Nokuti in the presence of God kunodenga hakuna anorwara. Chipo chakariliswa kuti vanhu vaporeswe panyika. Vachiporeserwe ivo vachida kuenda kudenga. The devil unoisa urwere munyama yako kuti regere kuachiva zvimwe zvinhu. Odiunza haurwara no problem, tiri kuenda kumusha unozorora. Kana ukafa mudikana hazvina dambudziko tinonozorora. Unoziva kuti mufundisi anokuwadza. Why? Because my principles are on ground. Bonzo rakaenda pane rimwe racho. Order. Form a skeleton, a structure. Inosvikira kupafadzwa. Uchienda kuti Mwari ndiitirei, check what's on the ground. Bible inoti nyama inoora. Haipindi ushe wa Mwari, but unoigeza uiziva nivea. Uiziva kuti inoora. Haina kuti ngaione ichaora. Uri kuunderstanda maprinciples. Onenge ndosinaugeza na kuchechi zvine basa rendezvenyama izvi. Nyama inoora. There must be order on the ground. Wabhiliva Mwari kuti itai zvikuru ndiwanire iwo wangu anondida. Iwe munhu anodika. Usaomesere denga. Ndani kudawo wachantonamata woba utodawo munhu akaita. Yorokota hazvina basa, nyasha dzikanowana ndikuenda, unoona satoenda. Wazi vakomana vati kupfimba wamacho hasi mumweya vatoona fefe. Usati wanzotarisa zvimweya kani. Baba moyo wako cheti, denda rinokuona rinokupa munhu. Vanhu vacho vanokuona nemaziso, hasi mumweya. Saka wosmart so boasted. Hazvina kana mweya china. Why? Unorirutsira denga. Vamwe vafana kupanishwa kwaurika. Vafana kuropafadzwa nekupiwa iwewe. Kwete tanga vari kurangwa iwe vachikomborerwa. Dai Mwari vatibatsira. I'm sure I'm down. Skeleton chedu ndiyandikuparidza nhasi. Where is the skeleton? Where is the structure? What are you doing? In every area yaunobheliva Mwari, une research yauri kuita towards that area. Nokuti munguva yekupisa ukanoda magumbezi kana ukananga kuti Mwari ngaafambe vanhu havangachene utofa wako akana ndiro zvavo tochashuka nokuti uyo anonamata anokuta magumbezi echipisa. Research background yakatongokosha zvataiwaka angatofamba kunomugenda ichitodera kudai aiwa matunhu vana vanofamba Oktoba imotimirira tinotsvira mahara nekusagaya kwako. Ita kuti denga rinoziva kuti zviite nyore kuropafadzwa kwako. Kwete denga rinotsvaga basa unotsama kumbeza achatoadiya kumana kwapisa haangatekwe todi muranda wedu ndokumbira tisungeni navacha. Prayer yako ndeyekuti maoko ako Mwari ngaakupe chekubata uye chekuita. Ropafadzo yaJehovha ngaikuwane ruoko rwakabata. Anoropafadza kubata. Born to its born. A skeleton on the ground. Mapfupa ngaende panzvimbo kuti zvinoprofitwa zviwane pekusvikira. Let us begin to pray. Baba takutendai neshoko renyu mazvita nekutaura muupenyu hwedu. Ndiri kunamata Mwari wangu maoko ngaabate zvinoendeka. Aya maoko aya ngaaote zvinoendeka. Aya maoko aya ngaabate dzimba. Aya maoko aya ngaabate zvakakura. I pray for breakthrough. Pamusoro pemuongo hwake ari kujaya anoita business rinoendeka. Vana vebaba vanoita business rinoendeka. Vana amai vari kutengesa zvinotengwa. Ndiri kutaura nyasha pavanouya kuimeni Mwari vachikushumira maoko avo akaropafadzwa vagone kudyara mimba yenyu nokuti vanorangarira ari kuvakomborera. Ndiri kunamata Mwari wangu bonzo panzvimbo mapfupa ngaende panzvimbo
Jehova banani no profita ono huru ya Jehova kereke akaropa fatwa kereke akaropa fatwa kereke akaropa fatwa galaba teshindeka galaba teshindeka galaba kalirwe mwali mafupa kale ni nyama mafupa kale ni nyama kuona mpata kabupele dry season is over dry season is over I prophesy the flesh to come I prophesy tendons to come I prophesy what a mighty army in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you church. Mwari wakitire nyasha mwari wakoropa fate mwari wakuchekete mustara Jesu. Amen. Maoko muranda wa Jehova achinotora nzvimbo yavo panaitirwa zvakanaka here. Mwari ataura paupenyu hwedu. Take advantage of the grace. Ndikutenda kuti pane zvikuru zvaitwa namusharukwa. Dzimwe nguva uri pano hausati wapa upenyu hwako kuna mambo Jesu. Dzimwe nguva wakadzokera kusoro. Ndokumbira kuti unofudza ruoko rwako if you want to give your life to Jesus. Ndikuona maoko adoko